Aiwa tichida kutendai muri Zimbabwe, tichida kugamuchirai zvakare pano paSaint TV, basa chienda mberi. Basa riri panapa chimbondinzwaika. Basa riri panapa harisi basa raUncle Saint. Ibasa renyika, ibasa reZimbabwe yese, muZimbabweni wese ndiye muridzi webasa riri panapa. Ndosaka muchiona kuti tinokuigirai maprograms akasiyana-siyana tichizama kuti tinge tiri tinobetsera munhu wese kubata maangles ese. So panapa pari zvino tiri paprogramu inonzi iyo Faith and Religion. Tadana mutumwa Masango. Ndofunga vazhinji munowaziva mutumwa Masango havasi vatsva paSaint TV, uye mutumwa Masango havasi vatsva panyaya dzekubatsira vanhu kana panyaya dzechitendero ndizvozvo. So tinawo nhasi tatoitirwa rombo rakanaka because mutumwa Masango haasi munhu anobatika zvekudaro. So kuva nawo pana paSaint TV, aiwa ini newe tawandirwa nyasha. Mutumwa Masango tinokugamuchirai baba. Ango. Makasimba ere. Aiwa toti kwazwai. Takapedzisira kakuona napa tichita nzi dare remachinda. Right. Muri kupaziva tina DJ Sparks. Yes. Aiwa tite big shout out kuna DJ Sparks wachona nhasi. Yes. Nhasi mati kutawo kuno. Aiwa tati kakuofisi. Kuda kusvikwa. Since tikutera tichimboera mabroadcasters atisapinda muoffice. Saka first time kupinda muoffice kureva kuti office inoi yaitokomborerwa kana munhu wamwe arasvika. Kureva kuti office ndaiona office yakanaka. Tinogamuchira. 2026 Yes. igore rehuchi. Anditi? Yes, saka zvinofanira kuti zvifambe zvakanaka. Tinogamuchira. Aiwa uchi uyu uri kurehwa hauswe paSaint TV chete, ndewedu nemiwo vateereri nevatariri veSaint TV. Akadii mabasa tiri kumhanya nawo tichiparidza shoko. Unoziva kuti patakati December vanhu vachienda kumaholidays kumaChristmas. Yes. Vanhu vachienda kuNew Year. Last year kutanga musi wa1 January ndanga handisati ndavhura chechi kusvika izvozvi. Vanhu vari kungonamata chechi ikoko. In every Sunday pakati pemazuva ndinenge ndichibuda kunoita munamato kugomo. Ndine munamato wandiri kuita kugomo unofanira kubatsira vanhu kuti vanhu vaponeswe. Kuti tinofanira kuwana nguva yekunamata nezvedu isusu. Kuitira kuti kana takuropafadza munhu kana takuyeresa munhu dambudziko rakatitorere nguva kuti rifambe. Yes. Vazhinji vedu vanowanza kungoti vaone nguva yekuzvinamatira kana kukwira makomo chaiyo. Saka nguva yekufasta inodiwa like January tikafasta zvakanyanya. Tichikwira makomo tichita munamato. Saka ndikutarisira kuti kutanga kwaFebruary 1 February ndichitanga kuenda kuchechi. Yanenge ari ma1 chatombokudedzai kuti muuye muone zviri kuitika. Asi ndiri kuona vanhu pakati pemazuva panenge vachiuya kusejari kwedu pane patinoti kusejari kwatinobatsirira vanhu. Kuimba kusingadi kuonekwa vanhu inoti mwana anda maprivate. Saka kune kunouya vanhu vachitiwa minamato ikoko pakati pemazuva anouya Tuesday, Thursday neSaturday. Asi Sunday kega ndiri kuenda kugomo chinonamata. Ndichiswera ndiriko vanhu kusowo kwachiparidzirana vachiita zvavanenge vachiita. Saka chandiri kutsvaga isimba rekuti tiponese vanhu. Because vazhinji vedu tiri kunyanya kuti vakauya mangwana dzoka usira mangwana dzoka. Toda kuti tiite zvinhu zvine kuti Mwari atipe simba. Kuti murwere akauya takamubata kumba apo afata apore. Yes. Saka kune rimwe simba ratinotsvaga kunamata. Saka tikutenda kuti ndo zvatinenge tichiita. Ende munamato kuenda kunokomberwa kunze kwenyika. Ipapo ndo pandachida kutoti tiuye nekuti takawa guhure kuti mumazuva mashoma ndaitofunga kutoti by now makatoenda mungatitsanangurira kuti mukukombera munamato wamuri kuita muchinoita kunze kwenyika inyika ipi uye uri kupenderwa sei? I think maybe changatenge chatanga nokuIsrael. Tozobvako tozoenda kumvura kwatinenge tiri. Saka munamato iwoyo mawani. Uri kuenda kunopenderwa kunze. Saka flight yedu ndiye musi weMonday ya 4 o'clock kunze kwakuchena.
Alright, mangwanani. Kuti munongozomuka musipo. Saka si chima pictures chenge chikupai mchiposter. Mtumwa wa pakati. Yes. Saka chino tikanchikuti inokuti vanhu vanobvunza sema enda kunoyeresa munamato kurefuku. Ndaitomboshora varume ana makandiwa vana magaya ndaitombowashora nepete njuta. Ruma wanda kunze kunyika unotamina mato kurefuku. Sei wasiya muno mvura dziri mumese mademo. Aiwa zvazvinoita zvoto zvine mazera. Alright. Inokuti ukatora dombo repamaradzano kunorigeza unototanga utakura nemi nyama ipo paisingaite. Alright. Yes. Alright. Plus unoziva kuti kune nzvimbo dzakadiwa naMwari. Kune nzvimbo dzakadiwa naMwari. Dzinotoona kuti idzi nzvimbo dzakadiwa nani naMwari. Chiro billionaire unomuona ari ikoko achigeza arimo imomo. Kureva kuti panichange ndichitamina mato wako ikoko. Kureva kuti pane zvinofanira zviitike. Alright. Wakatambira muofisi dzevakuru unowana zvikuru. Okay. Kureva kuti ndine kudzidza kwandakaita mweya akandidzidzisa kuti zvakanaka nditi inyaya iri kuti inyaya yeurombo hwekushaya mboza kuendwe 2 cents kune kwatiri kuenda tiketi ndakatenga is almost 860 anditeka tikenda nekudzoka saka inokuti munhu anobva una 860 ane koshesa ubva tunoti 860 ndakaibuditsa tenge tiketi chenda kuenda kumvura kwesoko rega ninyebera vanhu enda pachidhemo handiteka akuenda pachidhemo akusera kuna mukhuvisoko saka inoti ndinoona chitwisana mnana mukhuisi taitombosvitawo kudhara. Asi level ye yakasiyana. Like pane munhu akanobvunza ndaenda kuVic Falls kumunamato unza wanda kuVic Falls kumunamato achisiya mna mukhuisi mvura irimo inokuti mvura itori na utsanana already. 2 munana mukhuisi mazara zvimakate zvimbiya unongona pese pakazara zvimakate munhu wese ndoko ari kuenda noti padhuze saka kwandiri kuenda kwaone kwakakandwa zvimachira ba unoti unenge kuri smart kokuti ukutoita minamato wako usina kana kubatikana like mazona kukwira makomo ese futi unoona imwe gomo rakasengedzwa mwacha wakasengedzwa machira red mazari atiri kuona unoti vanhu mazuvano havachayeresa makomo acho saka like ndinogomera ndinoenda gomera wambofona kana mbiya zirimo imomo ndakatochuza kubva kumweya andikuona saka nyaya iripo ndeyekuti kuenda kwandiri kuita kunze mukoma angosendi kune chichaitika ndine vanhu vandiri kuendera minamato ipi iyoyo alright. So specifically let's say pane umwe munhu anogona kutoti aiwa ikoko kwamuri kuenda kunobata minamato gore richitanga nenyuka handisi kuda kusara pachiri nemukana here wekuti mubatanidzewo nevanhu mukana uripo chaiwo mukoma uripo mukana mazhinji ori touya nemazita awo masinemu awo mitupo yawo tichienda kunochichemerera matambudziko awo saka mukana uripo kuti vanhu vabatsirwe inokuti kungotaura zvichemo zvako tozviita nemwoyo wese usati vanhu like une munhu ari kuuk ari kuchema nyaya marriage akaenda muuk achitotakura murume kuti uya kuno murume usvika utisa kati mukadzi usvika utisa saka zvinhu zvakawanda zvachienda kuchemera ngoma angu sendi saka tine zvinhu zvakawanda angu zvatiri kuenda kuita saka tikuti simukana uripo vanhu vanoda kuuya kunobatsirwa kuti watopindawo papo wasi zvinofambiswa sei you can come wanouya wobatsirika. Alright. Ndofunga muri kungozvinzwira tiri panapa paprogramu yatiri kuda nayo kuti Faith and Religion patiri kutaura namutumwa Masango. Vanhu vazhinji ndogara kuona comment section vamwe vakuzonyora kuti zvese izvo zvakazodi rega ndikudze tinotenda zvakasiyana siyana ndosaka muchiona kuti pano panyika muno munyika yeZimbabwe mune inonzi freedom of worship kureva kuti vamwe vanotonamatawo midzimu hatigone kuvamisa kana kuvaudza kuti zvavari kuita zviri wrong vamwe vanonamatawo kungotsvuku vamwe vanoendawo kumadzibaba engochena vamwe zvitendero zvawandisa imiwo muri maPentecostal muri kutaurawo kuti zviri kutaurwa panapa hazvishande but chinokuradza kuti zvinoshanda inyaya yerutendo rwakatoiswa nevamwe ukatoenda kunopindira baba Masango vari mutumwa kwavanoshumira vari ndichanoona kuti kune madoctors anotopinda ikoko malawyer vanhu vakadzidza mainjiniya tingati here madoctors awa vadzungaira kusvika palevel rekuti havasi kuona kuti zvinhu hazvishande aiwa kwavari vanenge vachiona kuti zvinotodi zvishanda because chinoita kuti zvinhu zvishande chimbotibatsirai mutumwa inyaya yeizwi here kana kuti kunyanya faith chinoitika ndechekuti inokuti vanhu vanoshora vazhinji vane kwavo kwavanoenda 1
vamwe vacho vanenge vakatosara zvamuchose. Alright. Undinoti vanhu vanenge vakatozembera wakaenda pamachechi emaroma undiona varipo pachitora indaneti free. Alright. Free wifi. Alright. Ndo vazhinji vacho ivo vaya. Alright. Dzimwe dzinenge dziri n'anga nevaprofita zvakare tinowisana pachedu. Alright. Asi unoti kwangu ini ndinonamata namadoctors inini machange mani obo magod baya obo anditeka kuchechi kwangu inini. Asi chikonzero nyaya iripo ndiye kuti vane zvavakatenda. Bazati munhu akaenda pachechika kuno munhu anouya asina kutenda. Asi tiri asina kutenda ka chinhu chinoshanda ngoma chinongoshanda. Zvafanira makatenda kuti apoison aindiuraye muinanzva kudai so 2 minutes inokuurayai. Because kushanda yagara inoshanda. Yagara ndasi inoshanda. Saka kuita kuti isusu chero vanhu akauya kuchechikwedi isusu. Mumwe munhu anotanga kuuya vachinji vese vanouya kuchechikwedi sawa. Asi vanhu vanouya vamonto asingatendi. Muti vakaudzwa zvakaipa mwana panga kuti kweke ndiri kungoenda kungotorwa mari chete kweke. Kandi kweke ndiri kungoenda kungoona zvinofambiswa sei. Andokona. Saka dzimotamba yasvika chakuti noti kuti werenga Bhaibheri wena. Kutoparidzwa shoko wena. Mutumwa chitopedza mutumwa kutoeresa vanhu wena. Enda achindonogeza munamato acho kuti noti panga pachitoma pepe patoapo. Saka vanhu vanopesa kuudzana manje kuti uya kuno zvinhu zviri kuita wena. Yes, vanhu vanotesta kundanga kuya 1 utonza kuti zvinenge imboenda unoona zvikuita izvi zvikuita wena. Saka unoona panopesa vanhu vatanga kuita se kuuya kuti kana munhu akanzi doctor dzimwe dzenguva dambudziko mumba rokutoti anonetsana nomudzimai mandi dambudziko mumba kuti akutoroyiwa chako chaiko. Saka inoti kana reutano chaiko kutoti mishonga kuchipatara sadokta rikutozoti zvaramba zvakutomboda kuti tifambe tichinamatira. Uzati pane mudokta wandikaitira munamato angasina mbereko. Ndinaye pachechipanga pamunhu iyeyo. Angasina mbereko zvamuchose ku7 years. Ndakamitira munamato ndakamugadza ndakamuchika anditeka mudzimai wacho ane zvana zviviri. Alright. Yes, zvana zvingani zviviri. Asi kuti ndatendera kwese kundakatadziriwa chichanditeka. Saka unoti vanhu vane problem yekujaja. Like watera makomenzi chikachinjanditeka aukwanisi kuenda kwauda kuenda. Because makomenzi afanisa kapindura makomenzi kuti anditukirei. Aiwa tikasatotukwa basa riende kumberi. Andimona asi kuti isusu vanhu ngavasaterere zvizhinji zvinenge zvichitaura kumakomenzi. Vanhu ngavaite kuti vamboonawo nemeso ani nemeso avo. Umbosvika paground. Yes. Usvika paground. Usatore comment yemunhu asina kutosvika futi paground. Yes. Anongoti hapana. Vanhu vagara vangori kutuka. Ipa muchitanga kutaura pamuchitongoisa kana minister pana pachandanga kutuka kuti hapana zvakutoziva kutoka. Ando chitongoisa kana chero. Saka vati munhu wese anotuka. Asi sikuti so vanhu anotuka vanhu. Pampacho vanozvitorera memorero wegani. Saka ungotuka munhu waMwari kuti pane munhu angatotoya kunokanga dambudziko obva watomudzivisa kuti dzimwe memorero dzangonotosi kutorana nadzo. Asi sikuti isusu kuva netrust nokutenda munamato nokasira kudayira. Alright. Makanzi tsanyai mutsanya. Pane munhu abva ntsanya ubva kutsanya kuiteko ndienda kungoje chikafu chiita nditeka. Vamwe vatsanya vatorwa gipirawo. Mumwe munhu ada kuona zvinhu zvichitoitika ipapo zvimwe zvisizvo zvinoitika papi ipapo. Like zvaMwari zvimwe zvinotora 2 days 3 days 1 week asi zvichiita. Andokona kuna kuti vanhu vese vachitendoka kumachechi wayo kunge machechi akazara kudai so kuati vanhu vane matambudziko kuite mbichana. Saka isi kuti isusu kuva nefaith kunoponesa. Chero isi machi kwese machi tiri kubva kuva nefaith kusava nefaith unofanira kana chinhu chinongoponesa chinda sefuti chinofanira kuponesa. Zvafanira kuita back to sender kwangu inini. Waya kuita back to sender kuti muri wangu akundinetsa indovana kuita back to sender ndovana kuti nokutenda kwenyu ndopa inyashanda. Kana tita back to sender make sure back to sender ndotoita kumuroi inofanira kutoshanda. Alright. Yes. Zotongoita. Alright, ndofunga muri kungozvinzwira mhuri yeZimbabwe hatakagara nemutumwa vari kutaura kuti aiwa pamwe mazuva mashoma ndichange ndisimo muno munyika nekuti vari kunopendera munamato wekutanga kwegore iro gore 2026 ravati profitawo nesu vachisvika pano. Isu hatitore mashoko for granted ranzi igore rehuchi. Saka aiwa tatogamuchira tiri kutotenda kutoti huchi hwacho tiri kufanira kuhuona tohudyawo. Zviri pairika unogona kuona wokundikana kudya. Jesu anotombodaro pamwe kutoti hanzi uchaona upfu uchitengeswa but uchatofa nenzara upfu uchitotengesewa. So tombodzoka kusocial media
social media ndofunga nezvamakaona ichiputika kana makanzwawo nezvazvo ichibvira kunzi pakuita maaccusations ekuti Ningi anoita zvemushonga mushure meunge musikana uyu anonzi Chipo the Trouble Causer kana makambosangana nazvo takukubvunza hedu nekuti tinoiziva kuti muri pasocial media ndo patiri ende pamwe dzinogona dzakatombopfuurawo nepamuri because hadzizvizive kanyaya dzachona kuti muri vanhu vaMwari dzinongodarika aiwa ndizvozvo but vana ava hondo dzese dziri kuitika. What's your comment? Inini bva kuna Mama V Chipo Trouble chandinokurudzira ndechekuti kugara pasi muchitaurirana zvinhu zvakanaka. Alright. Musanyangadzirane zvamakamboitirana kumashure. Alright. Vanhu vanofanira kuti vawirirane vanzwanane. Social media zvairi inorwisanisa. Okay. Saka makarwisanisa vanhu pasocial media pachenyu muita mapenzi kufamba kwenguva. Alright. Asi tinechiti isusu zvinhu zvezvakaitika zvokuti palingiswa zvinhu zvakati inokuti aswega akatanga kuzviita. Alright. Zvinhu zvakawanda zvikuitwa nevanhu vakawanda. Last time takati nyaya dzakawanda dzamakatomboona dzakawandisa. Vamwe vakadzi vanhu chichakutolikisa kuti muchana. Ndokonaka. Asi tinechikurudzirana kuti kana zvaitika sezvezvezvi panofanira kuva necomfort. Asi ngoti munhu wese kana zvinhu zvatoitika mwana vanhu kubatira papi ipapo anto. Asi chitaisa kuti anzi pane muimba akaimba yoti anzi unongoona kadanda kari musomo mako. Auni danda riri musemani unongoona danda riri musemo mumwe asi mako hautese auone unonetsa kuona. Hakuna munhu anoona gotsi rake unonetsa kuita sei futi kuona kureva kuti usaseke mumwe mangwana unozviita. Asi chitaisa kuti kana zvaitika papa asi musati munhu anongoseka mune chimwe chekuti asi wazobozviitire next time usazoita zvipi usazoita izvozvo hatidikuzvidzwa motocomfort natiteka zvifamba zvakanaka. Ndo zvanoitarisira kuti zvafanira kuchiita sei zvichiitika pasingazobuda nyaya dzokuzonzi aizotengesa chakati iwe uyo achito nhenga nda kung'anga unobata mishonga nditeka kuyo zvafanira kuti ndisatati vanhu vanotenda zvakasiyana inoti kunze dzimwe dzinza madzinza kutenda zvechivanhu atenda zvechivanhu enda vatodi kana kutonza kana game nzimba redu toonekwa wakatosvika usiku andoti nhasi manhereke ega kandi every Friday ega tinofungaidza mishonga mumba tichiwisa vavengi andopona ende zvitoshanda kuti mshanda. Yes. Kura kuti freedom of worship. Yes. Isoko chichikuti kuti mandirege sisi kungatifuka metina mati. Andokonaka. Kura kuti tutira vanhu saka zvamatira kuti vanotenda zvakati zvakasiyana saka tifana kufumurana kuti nenganda zvakati. Posi kuenda kung'anga zviro kuti munhu aenda kung'anga wese atoromba. Kwakaenda kubviswa kumunyama wodza vanhu vanobviswa munyama kung'anga ka. Andopona. Yes. Asi vanhu vanowedi hito ngoti ng'anga chinji vanhu vanoona ng'anga chinji chakashata. Inobaya ipi. Inobaya to ipi kunzi akaenda kung'anga. Asi nyari kuti zvafambira iko kwauzvizive. Yes, that's one mazano chero ng'anga dzimwe dzotara mishonga cha pa Facebook apati mishonga unoshanda yakati mishonga unoshanda yakati tumama post Robert unozona chitomhanya kumishonga ikupiko. Saka inokuti vanhu tinda zvakasiyana like uzoti tiri kumusha chaiko mwana wese chero mupostori waimona akaiswa mishonga papa achinzi wenhowa aitsingwa mushonga so waigadzikwa papa netumwe twaisungirwa muhuro matiti azvo zvatorapa mwana aitosukwa Noah aitorarama edeswa chimwe chinapa so chidenga kunzi ndiwe Noah. Samazona manye mwana akazoonekwa akaisa futi chidundumara chechi wakaropa tokora. Saka ndikuti vanhu ndo zvatiri. Saka vanhu tikurasa culture yedu tichitenda zvichinamato stereka zvichinamato kuti ngatizvitendei asi ngatizoiti kune culture yedu iriko. Saka kuti vanhu kana vafumurana ngavasashoropodzane ngavasatukanidzana ndimapona zvafana chichikwangini vanhu vanya chichikwangu wese navasisa nonamata ba vandinobatsira inini wototi ndino mwakasungira zipenguru rechuma moti achi kuno kwachibvisa ikamasvika pasiriripo uchibvisa woti peta uchisa kupi chochengetwa kwati mangwana achingobuda uchisungirira kwati mangwana akagutsikane zvapiwa kwatiri isusu anopeza kuti mutumwa chuma chanje chida itoita sei zvinhu zvinobhozvetarasa nditi dano ine munorasa pakati ende zvinhu zvezvo kana zvafana kuchirasa zvinhu zvawanuka azvisi zvese zvinongorasa chero ngonzi kutukudza kwa zvinomarasirwa zvinoitwa. Yes. Saka ndipati kuti kutenda nemidzimu yedu yatinotenda zvakasiyana andimapona. Saka tikuti isusu kuna Chipo
like ndikunya kuona nguchipo na anzi nani na mama Viad anditeka ndwanda no vanenge vari kunya kukandisira na mashoko isungoti ngapave ne unyoro pozi zati kan shamba makambotamba mese amavire venenge akazara baba mavire venenge akazara baba saka yani mavire venanenge kwati ngati keep secret tomboita zvinhu zvatanetsanana paground kana zvinhu zvabuda paground topedza nezvazvo mangwana tinowana rugare nokuonana zvakanaka. Aiwa, ndofunga muri ngodzinzwa nyaya dzachona dziri kutaurika panapa tiri kukurukura navo mutumwa vauya panapa tatirege tivabvunzewo because mutumwa foni vandori nayo ende pasocial media vandori nepage ravo ramogona kuti unofollowa zvakare rakanzi mutumwa masango ande madzibaba masango prophecies munogona kuti unorifollowa futi kureva kuti varitoripo pasocial media pazvinoitika vanenge varipo zvichiitika. Alright, mutumwa ndakambonzwa last time muchitaura muchiti gore rino iri igore rekurangarira zvakare chirikadzi nherera nevanotambura nevakaremara. Mairevei mugore ra26? Alright, now iripo ndiya kuti 2026 tinofana kuchinja zvinhu zvatingatimbori nazvo na 2025. Alright, kureva kuti isusu ndiswani tinoparidza rudo kuchechi. Okay, saka tinoda tofana kuratidza kuvanhu. Alright, like you know kuti izvo ndine hama dzangu zhinji dzandikatotorawo dzandikaona dziri kumamisha dziri kutambudzika vana vasi kuenda kuchikoro kuti ndakatotraya kunomonda kunobhadharira vana maschool fees kuitira kuti mangwana wanewo zvokuita. yes, like panapa ndinomboona muna sisani kuruanzani glory ndoda kutovaonawo sisi vavo kuti ndine zvinhu zvidiki zvandada kuzombovaitira. Saka ndoda kuvaonawo sisi vavo ndozovaitirawo zvidiki zvandichavaitirawo. Thank you so much. Thank you so much. Tawa moyo wedu kufara because ukaona vanhu vatinosapotawo tiri paSaint TV makuuyawo muchiti munotombovaonawo kwatiri kungovaona chete tinotoziva kuti zvaringana but kana makutozowedzera kuti ndinomoda kutovaona muvaitire something. Aiwa, ndofunga mangozvinzwa mhuri yeZimbabwe. Aiwa, saka teida kuti tikawaona kuti gore rinotofana kuti tiwane nguva yekutomboti dai ndida kuti kupai basa racho tida kuti tikawaona vova tikapedza nawo tozoita kuti mutsvake kuti chirikadzi anditeka kana kusati kune nherera kwakaungana nherera tomboenda toonawo nherera anditeka toda kusvika kuona sati kuna bhinga chaiwo chaiko kwekwe kunzi akutombosvikwi ikoko tofana kudrive ngozi mota dzakakura tinadzo todrive toenda kwekweoko neford yedu yakazara chikafu yakazara mabhuku yakazara mapeni tosvika pazvikoro zvezvezvi anditeka kureva kuti ndo zvinodiwa naMwari. Tinoda kuratidza rudo. Saka tichaedza kuti angosendi timbofamba gore rino tichiitawo kureva kuti hazvo tinowana stereki pashoma patinapo ipapo tinofana kuti tirangarirewo vamwe kuti Mwari tiite zvakaita zvakanaka. Saka kune chirikadzi kune nherera tofana kuti tisvike mese imomo kuti kuna vamwe vanhu zvomutoti muzati munhu ndoshamisa vanhu achitoti vanodya chingwa vachitorasa achidya raisi vachirasa uzati kune mumwe munhu atori kuzasi kwasingatomboziva kuti kune chingwa chotonetsa kusvika ikoko nzvimbo dzitoriko raisi yeche rinetsa kusvika kupi ikoko. Saka kuona kuti nzvimbo dzatinofanira kusvika tichinzwisisa nokurangarira vanhu ivavo. Saka zvinofanira kuti zviitwe. Aiwa, tinotenda kuti zoni muchazosangana naGlory tichafacilitata kuti munge muri munosvika sei kutaura kwamaita. Ndoizva kutoti muri ruzhinji rweZimbabwe ipapo rwafara kutoti mutumwa vatiwo vada kunge vari vanongonoonawo Glory. Tinokutendai zvakanyanya nekuda kwemashoko ewawo. Aiwa, muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira tiri panapa paprogramu yatinoda nayo kuti Faith and Religion apo patiri kukurukura nemukuru wezvitendero, mukuru wechitendero vanova ivo mutumwa Masango, vamwe vanowaziva nekuti madzibaba Masango. Vane Facebook page ravo sezvatataura kanzi madzibaba Masango prophecies kureva kuti zvimwe zvezviprofita unonozvinzwa kufacebook page ravo zvakare
kune vanenge vachida kubatana nawo unogona une dambudziko rauri kutaiwa ndoda kuti ndinge ndinotaura nemutumwa nhamba ndo dziri kungomhanya pascreen apo vachibatika zvakare kusejari kwavo kurugare kuti wangovabata panhamba asi munhu anonetsa kuona makore ese andavaziva pasejari pavo ndipapo kureva kuti zvoni unogona kutosvika unewo unobatsirika. Mutumwa, shoko renyu ramuri kuda kusira muri yeZimbabwe pazuva ranhasi. Chinoitika mukoma angosendi nchekuti muona kuti kuva nekuvimba nevanhu chinhu chakakosha. Alright. Kana tichibatsira vanhu tinofanira kuva nepfungwa dzokunzwisisa matambudziko evanhu. Alright. Kuti tasiyana namaprofita ekuti unomunza akugokwe unomunza akupi. Ino wakandinzwa ndiri kumasvingo ndine branch kumasvingo rechechi. Alright. Makandinzwa ndiri kuBulawayo ndine branch muBulawayo. Bulawayo makandinzwa ndiri muGweru ndine branch muGweru. Kusanganisira kumaruzevha emuGweru ndine mabranch. Like muno muHarare mutsungoti muZimbabwe ndine mabranches akawanda andinotungamira asi kwese kune maprofita anenge ariko. Tine gumana tinozosangana yemusangano yemwe matoti mabig Sunday yatinenge tichisangana tichiona kuti basa rikufamba zvakanaka here. Saka tinichiti isusu vanhu isu tinowanika muno muHarare parugare. Saka kureva kuti kuamba uri panzvimbo imwe chete kubva 2010 ndingoripo parugare kusvika naizvozvi handisati ndachinja ndinenge ndingoripo parugare vanhu vachinge vachibatsirwa. Inokuti zvafanira zvimwe ndambona kuti masangoshuwa boza mwana ngona kuti unzwa waimbondidza paredhiyo mazono kuti unzwa kuti paredhiyo mazino asunzika saka funga mwa watoripo tiripo zvoti mangwana chai munhu akadarika neparugare pa AC 35 muna mambo tinoshandira Tuesday, Thursday neSaturday. Una mangwana pane pakatozara kuti vanachitedza queue yavo anditeka vachibatsiwa same day vachienda kudzimba. Then kana munhu usingakwanisa kutedza queue yako data private yako kwete tinosajisa zvese munoenda private yako dasi ubatsirwa. Sata kombera uzoti pane nyaya yakaitika nezuro chitiko chemukomana akatsika baba vake chokwadi andandaivarayirwa achinongedzera kuti baba wangu muroyi vanoroya ubva vatsika nekombi. Inokuti mafamilies ese tine varoyi. Saka chandinotokurudzira paipa ndinotokurudzirawo zvangu kuvanhu vanobatsira vanhu like vaprofita nen'anga machurches akasiyana-siyana anobatsira vanhu. Ngatiteka ndanongedzera munhu uroyi tinofanira kuzoyananisa vanhu vacho kuti vanhu vasaende kutsikana nomotikari kudzimba uko vanhu vasaende kutemana nematemo kudzimba imhosva dzakutoparwa. Inotushaudza munhu kuti baba wako ndiwo muroyi ndiwo wakajika mwana wako kandi wari toroya mwana wako iwe wachopedza ipapo chiti osiya zvakadaro usina kukwanisa kusolova solution iyoyo kunoti hauna zvawaita watokuchidzira moto zviri peti twese. Saka ise chitaisa kuti vanhu vakana munhu auya ubata uroyi shoti ndo zviripo chimudza dedza baba wako wauya kana vachiramba baba vavai woti ava kuramba chiregedza temina mato unobudisa anza kuti munhu shuwa uzoti chiye ndiye muroyi shuwa munhu ubudiswa anza wozizwa ndiye muroyi asi kana kuti ndiye muroyi moya naye futi tochisunungura uroyi upi wachiona uri kunetsa uri paari. Saka chita mabig to send akaisusa big to send vanhu vanofunga kuti big to send ndo unouraya chete big to send ndo kubudisa zvinhu zvizvi pachena kuexpose muroyi kuti awe ndiye muroyi uyu mamuona shuwa kutopenga itamuona iye ofuta achitotaura ndikaromba ndindakata zvakati anditeka zvandakanzana comic past anzi chikwambo chokuangora comic anzi chikwambo chokuangora kunoti vanhu vedu kudhara vaibhirivha muzvinhu zvinonzi urombwa. Munhu waitonzi kana usina nyanga kana usina chidhoma kana usina chikwambo wainzi uri murume hausi murume kuti baba wakadhakwa zveti mapako paita kungotambirwa. Saka vanhu vedu saka tofanira kunzwisisa papo kuti vakuru vedu vaibhirivha muzvinhu zvezvezvi saka tofanira kuti zvezve tizvibvise tichibhirivha kuna Mwari andogona. Saka ndi muprofita kana atoona chinhu zvakadaro unofanira kuti uwane nguva yekuzvigadzirisa kuita zvifambe zvakaita sei zvakanaka woyananisa vanhu wakayananisa vanhu vasvika kutsikana nemotikari kudzimba vanhu vasvika kurovana kudzimba zvafanira kudza munhu kuti muri mukadzi wako uri anosvika akatema mukadzi wake nedemo zvisho nedemo ndakaudza kuti uri iwe chiita zvinhu zvinokuita kuti zvinhu zvibude pachena. Saka vachinjoda kukwanisa kungotaura chete asi kuti vazobudisa zvinhu pachena havasi kukwanisa kuzozviita. Saka ndinoda kusiya shoko rokuti kana muchibatsirwa nesu vana madzibaba nen'angawo dzinokubatsirai nokwaunotenda please close one eye uongorora zvandiri kumboitiwa izvi ndizvo here
kwete kuti wasvika musoro pasi makomba mudenga uvati musoro pasi makomba mudenga uvati izvo jamba masoro pemba aiwa cross one uona kuti zvandiri kuitwa zvindizvi saka tikuti gore rinori bata panoponesa ende gore reuchi tiri kuda kuti siso yayo tizowaona tinotenda aiwa ndofunga mazvinzwira chiri musakasaka hanzi chinozvinzwira patakanga tichikurukura nemutumwa madzibaba Masango avo vatitsikawo kuno kustudio kwedu kweSaint TV. Aiwa imimi makasununguka kunge muri munokurukura nawo kana kutovaendera panzvimbo especially mazuva mashoma masauroni mazuva mangani musati maenda pasine madays asi ndichita 1 week ndisipo I think ndegedu tikudzoka musi Friday. Alright. Yes, saka mazuva iwawo asara mashoma yawo ngawamanya anditi nomwe wakaneta wauye tiwagadzira wanyitsa kukambura kudzimbo. Aiwa nyaya dzachona I'm sure kuti pavanodzoka tichaita futi back to Zimbabwe pavadzoka togara nawo pasi tonzwa kuti vakanonzwei mweya wakanoti kudii pavakanga vari kwana Israeli nekugungwa uko kwavari kuenda mutumwa aiwa komborerwa tatiti tenda babiki vezvirongwa aiwa tatenda neso zvirongwa kuti zviendeke ndimi munotouya muchikurukura nemhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndichinzi Uncle Say ndichigotwa mbavana mama patanga tichikurukura namutumwa Masango vamwe vanovati madzibaba vamwe vanovati Prophet Masango panapa paSaint TV pachirongwa cheFaith and Religion. Tichida kuti a big shout out kuna Blessing Bushu producer wangu for now tichiti it's much love and God bless.